Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest breaking news. Zviri kunzi muZimbabwe hamuna kumira zvakanaka. Zviri kunzi masoja ese atorerwa pfuti mumabarracks. Guys, handisi kuti munoti kudini nazvo, asi zviri kunzi pane tension. Zviri kunzi ZANU-PF pachezvayo inenge iri kurwa. Plus futi zviri kunzi masoja aripo, mamwe masoja ari kudedzera kuti aiwa mukomana ngaapinde. Saka ndo tension dziri kuitika. Zviri kunzi saka ED abvaudza General Chiwenga kuti aiwa panapa pakaipa, dedza masoja ese. Saka masoja ese adedzwa kubasa kumabarracks, kwanzi uyai mese masoja aenda kumabarracks. Asi paangoenda kumabarracks ikoko, zviri kunzi hapana musoja ane pfuti, wese musoja pfuti dzatorwa. Zviri kunzi vanenge vari kutya, vari kufungidzira kuti panogona ngotambika iye yakambotambika last time, pakabiswa mugabe pakapinda iye ED. Saka anenge anonyatsoziva naChiwenga kuti kana vaida kubisa vanhu vanotamba ipi. Saka vakomana vakavhunduka. Saka guys, handizivi kuti munoti kudii pane vava vari muground vari muZimbabwe. Mutiudze kuti situation yakamira sei. Vamwe vanhu vadedzera kuti zvaitika mushure mekunge munongoziva mega kuti muBulawayo mapurisa nemasupporters eHighlanders vakanetsana zvisingaite. Zvakazoita kuti vadzimare vakuimba dzimwe ngoma vachidedzera kuti Zimbabwe, vachidedzera kuti ED makariga, ZANU-PF yakariga, vana Chiwenga makariga. Saka ndozviri kuita kuti ZANU-PF idedze masoja ivatorere pfuti, because inenge yakati vhundukei, iri kufunga kuti panogona ngomuka hondo. Handizivi guys munoti kudii, because pane iyo nyaya yekuti masupporters eHighlanders akamhanyisa mapurisa, vanhu vanga vachidedzera kuti tinoda masupporters eHighlanders, ndio vanhu vanogona basa kuti tiite setimutse hondo. Thank you so much.